paupenyu hwedu muzuva ranhasi. Takandiverenge a common scripture vhesi inozikanwa kwazvo, Ezekiel 37. Ndoida zingaite Ezekiel 37. Nyaya yemabhonzo mumupata uye nekuprofita kwaEzekiel pamusoro pemabhonzo. Ndofunga vazhinji vedu tinofanira kuprofitwa nayo. Prophecy igift iri muoffice yekunamata Mwari, hatiirambe, but kazhinji hakuna chinobohwa chekuti after prophecy there is no manifestation. Potaurwa kunzi pari kuitika zvakati, Mwari unoita zvakati, but hapana chiri kuitika. One thing I've discovered, no matter munhu ari sharp pakuprofita zvakadii, kana chechi kanzi kutungamirwa naprofeti, profeti vasati vaprofita vanovhura bhaibheri, vanenge vachirivhurire ivo vachiona kuda kuti yandiri kuona idarika ndida kuti unzwe. Yes. Ndozvavanenge vachingotaura, kungoti haugone kubata fast. Because kana achiona kuprofita kuchingogadzisa nyaya dzese, unofanira kuti akapinda muchechi otumira apa zvakati enda kumba. Vachinoita kuti profeti vambotora bhaibheri voverenga, inyaya yekuti information iyoyo ndoyo unofanira kunyanyobata inokonzera manifestation yeinformation yauchapiwa. Yes. Kureva kuti ukasaziva zvekuita paprofesi ndiwo unotadzisa profesi kuti imanifest. Yes. Mukadzi ari kutaurwa naye naangel Gabriel anonzi Maria, ari kunzi usina kuziva murume uchava nemwana. Statement iyo iri kuudzwa munhu ane munhu waanodana naye. Kureva kuti iri kutomuudza kuti ukaziva murume wadhinaya chaMwari, nokuti chaMwari chida kuberekwa pauri even usina kuziva murume, asi Mweya Mutsvene achava pamusoro pako. Kureva kuti yaitova instruction yekuti tinoziva kuti she was already in love with Joseph, vatori engaged. Message payakauya, saka papiwa message yemunhu kuti anofanirwa kubereka naMweya but ari relationship nemunhu. So chaanofanirwa kuita chi? Joseph anoda kubata Mary anonzi tsanomira yamhome program. Kureva kuti pari kudiwa discipline yekugona kumira zvinofanirwa kumirwa panapa kuti zvoda kuitwa naMwari zviitike. Zvoda kuti munhu wese ane role to play inokonzera manifestation yekutaura kwaMwari. Kureva kuti ukasaziva zvekuita zvawakaudzwa kuti zvichaita hazviite, kwete nokuti muprofita areva nhema, but nekuda kwokuti wafamba masteps ari kuresista manifestation. Yes. Ezekiel 37. Chaverenga Profita Ezekiel chapter 37 kubva pavhesa 1. Ruoko rwaJehovha rwakanga ruri pamusoro pangu, akandibudisa nomweya waJehovha, akandondiisa pakati pomupata iwo wakanga kuzere namapfupa, akandipfuudza napakati pawo kumativi ose. Tarirai, aivapo akawanda kwazvo pakachena pamupata, uye tarirai akanga akaoma kwazvo. Akati kwandiri, mwanakomana womunhu, mapfupa awa angararama here? Ndikapindura ndikati, imi Ishe Jehovha munozviziva. Zvino akati kwandirizve, profita pamusoro pamapfupa awa uti kwaari, imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naShe Jehovha kumapfupa awa, tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu, muchararamazve. Ndichaisa marunda pamusoro penyu, nokuisa nyama pamusoro penyu, nokukufukidzai neganda, nokuisa mweya mukati menyu, murarame. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa. Zvino ndakati ndichiprofita, mubvumo ukavapo, uye tarirai, kudengendeka kwenyika kukavapowo. Mapfupa akaswederana, pfupa rimwe nerimwe kune rimwe pfupa raro. God bless you. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Mazwapi sinakuverengwa ndo andidena kuti diminister scripture. Zvanzi ndakaprofita, ndapedza kuprofita zvataurwa naMwari pamusoro pemabhonzo kuti muchava nenyama, mweya waMwari uchauya, muchava nemarunda, muchava neskin. Ndokubva zvanzi ndakaona kuti mumupata makaita an earthquake, shaking. Yes. Mukusheka imomo bhonzo rimwe nerimwe rikaenda pane rimwe raro. Yes. Chiprofita ndechekuti Mwari vari kuda kuita zvinhu kuti mabhonzo vave vanhu ave nenyama. Chakatanga kuitika hakusi kuuya kwenyama kana kweskin kana kwemarunda. Chakatanga kuonekwa
na Ezekiel action yebhonzo raprofitwa kwete manifestation zvaprofitwa zvichaitika. I'll repeat again. Chakaprofitwa mabhonzo ari mumupata. I love example. Ndipango mukachikupa. Aya mabhonzo, there were many and they were scattered. Yes. Aprofitwa mabhonzo yakandaipa. Mabhonzo ari mumupata ari scattered. Aprofita mchava nenyama, mchava nemarunda. Mwari uchaunza mweya muchararama. Yes. Hapana kuuya zvataurwa kuti Mwari ada kuunza. Zvakazouya. Chakatanga kuonekwa. Ndoshanda kuti paridzi pana. Bhonzo raprofitwa rimwe nerimwe pakava neshaking. Yeah. Pakava neform of an earthquake. Bhonzo rimwe nerimwe rikaenda pane rimwe raro, which means kana iri riri connected neriri zvineka black gash rakauya apa rikajamba apa. Yes. Iri riri connected neiri rikaenda apa. Iri rikatsvagawo rimwe racho. That's right, all right. Iri ndokubva raenda pane rimwe racho. Chatanga kuitika haisi manifestation of prophecy. Yeah. Order, system inodena manifestation. Kureva kuti pakatanga pafomeka a skeleton. Mabhonzo akajoinana kuti pave nemunhu anofoma yatinoti a skeleton. Yes. Which means chaprofitwa chichaitika hachiitike if bones nyangwe paprofitwa akaita remain scattered. Yes. Which means manifestation haina kuuya nokuti mabhonzo ari dry. Manifestation haina kuuya kumabhonzo nokuti Ezekiel is a true man of God. Mabhonzo aprofitwa akatanga kuita zvisina kutaurwa. Amen. Andambonzwa Ezekiel achiti mungakamba makati Mwari papa zvinofamba sei. Batanayo. Yes. Mabhonzo ari kuita zvisina kutaurwa. Hama dzangu pane level yekukura yekuti nyangwe pataurwa zvino unonzwa zvasara zvinodena zvichaitika. Yes. Yes. Handina kumbonzwa Ezekiel achiudza mabhonzo kuti mukaswera muri kwamuri hazviitike. Akaprofita zvoda kuitwa naMwari. Haana kuudza mabhonzo zvekuita, asi mabhonzo akaziva zvekuita izvo zvisina kutaurwa. Yeah. Mabhonzo akaziva kuti as long tiri scattered, nyasha idzodzo dzaprofitwa hadzimanifeste nekuda kwekuti Mwari havasida kugadzira chinhu, vada kugadzira vanhu. Saka mabhonzo ari scattered kana akapiwa flesh hapabude munhu panobuda zvinhu. So akaziva kuti chinonzi munhu chinofanirwa kutanga chiri a skeleton system yemabhonzo akabatana, so that nyama paichauya haisi kuuya pabhonzo rine need, nyangwe rine need riri muorder, which means order ndo yakava language yekutanga in the valley. Yes. Bhonzo rikatsvaka rimwe raro. Pamwe pacho vanhu vari vachiti Satani ari kundiataka inyaya yekuti hausi kuandastenda zvaunofanirwa kuita. That's why zvinofanirwa kuitika hazviitiki nyangwe zvikaprofitwa. Abraham was a friend of God. Yeah. Mwari vachida kuenda kuti unoparadza Sodom neGomora, vakaenda nekumba kwaAbraham. Shamwari kunoudza kuti panyika todaita something. Mwari havangoita chinhu vasina kupfuura nekumba kwemuprofita wavo. Ndokubva vamuudza kuti anonaisa moto. Yes. Abraham as a friend ndokubva intercede on behalf of Sodom neGomora. Yes. But nhamba yakataurwa naAbraham akatangira kuma50, 40, 30, 20 ndokubva asvika pa10. Achinegotiate ari intercessor kuti ko Mwari mukawana 10. But pakazopinda vatumwa pakabuda vanhu vangani, iAbraham agumira pa10. Yes. Sei Mwari vasina kuita honor the figure yaprofet. Uchaona kuti vana vabude nekuda kwokuti Abraham angoti 10. Panobuda vanhu vari kuita zvinodiwa netype yapinda imomo. Kureva kuti paakasvikira kumba kwaLot akabatwa zvakanaka pamba paLot, that was the only family despite the figure yekuti 10. Zvoreva kuti nyangwe muprofita akaintercede on you. Saka papa wako is a man of God and anotokunamatira and Mwari vanotomunzwa but hazviti. All right. Example ndiAbraham, a friend of God. Ati Mwari ko mukawana 10. But vatumwa pavakapinda havana kuti kana taakubuda nefamily yaLot, adzimai vacho nevana 2 vanofoka pashota 6. Because munhu waMwari anamata achiti 10. Saka akungodawo 4 no timu 6 inokwana pa4 apa kuti nhamba ikwane. Hapana kutsvagwa kuzadzikisa nhamba. Vatumwa vakashanda nevanhu vavabata zvakanaka. Kureva kuti zvavakaitira vatumwa ndo zvakava answer mulife yavo kudarika zvanamatirwa naAbraham. Yes.
Nhamo yedu kazhinji ndeyekuti chiprofita chiripo, shoko rinotoparidzwa, but the right move haipo. Glory. Sei zvanzi ndakanzwa noise, kuti pese panoda kuitwa chinhu chakanaka hapashaike noise. Noise is a picture zvinhu zviri negative against your prophecy. Yes. Mupata umakava nerusha, pese paunoita chine destiny yako, usatarisira vanhu kungokuomberera maoko. Yeah. Haisi nature yevanhu iyoyo. Vanhu vanoda munhu abudirira kwete ari kuronga kubudirira. Ukapenda example, ukapimba musikana ukamuudza kuti handina chandinacho but ndine vision yekuzoita marori nemakombi. Anokuudza kuti toda kana maita makombi muzouya. Yes. Yes. Hakuna munhu anonyengwa nevision. Amen. Imagine antu adziya kuyatoya patenu tsano yenyu vadazoita marori. Chisite mushe. Hallelujah. Nature yevanhu vanoda munhu anazvo kwete achazozviita. Process haumbirirwe maoko haidiwe. Mabhonzo ndakaaprofita. So tsitsi dzaMwari dziripo kuti mabhonzo ave nenyama, but tsitsi hadzigoni kujambira order yebhonzo. Yes. Inenge wrestling. Kana muchirwa wrestling muri madoubles, nyango ukarohwa sei kana ukarwadziwa zvekuti muwako anenge ari shungu dzekupinda, akangoda kupinda anonzi refu usapinde. Haatenderwe kupinda nekuda kwetsitsi. Nyango aine tsitsi, nyango ari partner yako, there is order yakaiswa yekuti nyango warohwa unoswedera kune mumwe wako. Kuti pakurohwa kwesiziva chinhu 1 kuti mumwe wangu akamira kona ipi. Ndiri kurohwa mumwe wangu ane shungu dzekupinda, but ndine role to play, ndofanira kusebera kwa asebere kwauri. Iwe uri kurohwa unongorohwa uchienda side break. Satonoti vanogona kurohwa manje anokurohwa kusvika padhuze kudhonza futi. Unofanira kurohwa. Yeah. Why? Because I was like, ndiri kukunyima opportunity yakuti ubatsirike. Yes. Yes. Kana takakurohwa zvakanaka aida kukurwadzisa anouya padhuze newe panapa. Okurohwa akakubata maoko unoroverwa mudhuze. Saka uchinomutaurira muchechi uri mudhuze naMwari nyasha unodzidzisa. But Satani akakubata gift yacho unorohwa uri padhuze. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa mushoko rake. Mwari anokuda indani tsitsi nendangodzwa mundanozati Mwari anotida zvakafanana. Zvazvo kunyepa seupenyu hwakasiyana. Mwari anotida zvakafanana seupenyu hwakasiyana. Hatimude zvakafanana. Saka tunongo kumira kwaita panapa kuchova time hauna serious nazvo. Hatimbomuda zvakafanana. Asi anotida zvakafanana. There was order yaifanirwa kumanifesta in the valley before manifestation of God's prophecy. Yes. Yes. Zvese zvakanaka zvaunoti Mwari achakuitira anoita ichokwadi. But pamwe pacho anomiswa kwete nemweya china newe nokuti hausi kuziva zvaunofanirwa kuita. Genesis 2 verse 5. The first famine or the first drought in the Bible was not caused by the devil. Genesis 2 verse 5 inoti nokuti Mwari haana kutendera mvura kunaya panyika, saka hakuna chakamera mumunda. Nekuti kwanga kusina munhu unorima ivhu. Yet man was created already. Genesis 1:26-27. As Genesis 2 verse 5 inoti kwanga kusina munhu kwete munhu chete anorima. Kuti the man was firstly created spiritually but not yet formed physically. Why? Because a physical man is the only man who can work the ground. Saka nhamo iri kuitika mugarden kuti mvura isanaye haisi nyaya yekuti Mwari havana tsitsi havadi kuti zvirimwa zvione mvura, but vari kuti kana pasina anogona kumanage the garden there is no need yekuririsa mvura. Why? Nokuti chinoita kuti garden rinzi garden inyaya yagardener. All right. Yes. Vashandi vekanzuro vakaita strike yekuti havaende mu Harare garden kunobata bata. Tunoita sango reHarare. Original plan garden reHarare. Vakaita strike 3 months kasango keHarare. Yes. So chinoita kuti rive garden inyaya garden ari kuita take care. So Mwari vane original plan inongomanifesta kana wakuziva zvokuita. Yes. Yes. Gogo Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari vakuwanire nyasha. People of God, hear me very well. Principle yeshoko raMwari zvinotaura Mwari ndezvechokwadi. Canaan promised land. I see promised fruit. Yes. You can even die of hunger uri mupromised land. Because kuti benefit the promise of the land, you must till the land and plant a seed. Yes. Yes. Kuti ugone kubenefita the promise iri paland ndokunge wagona kurima wodyara mbeu. Asana muzona sisi nikaneka independence kudhara but tiri kutambura one ndakati problem yako inyaya yeEnglish.
Kuti independence azvireve prosperity. Zvinoreva kusununguka. Yes. Kwete kugarika. English yakakuvhiringa, hapana chimwe chakakuvhiringa. Independence, panenyika choita zvakangooma. Independence azvireve rugare. English anotaura high revelation English. Yes. Zvinoreva to be independent. But wava independent, ukasaziva zvokuita, you can die of hunger uri independent. Yeah. All right. Independence zvinoreva kusununguka. Sei kune majeri. Kuri kune type inofanira kusungwa mukusununguka imo. Yes. Why? Because haiziva kuti kusununguka kunogumira papi. Pinda kamushopu utore kompyuta kuti takazvirwira unovharirwa. Nyika yakasununguka inosungwa vanhu. Yes. Yes. Muprofita ani mweya waMwari, the spirit of the Lord is upon him. Aprofita kuti mabhonzo inzwai muchava nenyama muchararama. Yes. But chakatanga kuitika kusukuuya kwezvataurwa nyanga ataura ari Mwari. Chakatanga kuitika iorder bhonzo rinobvira raudzwa izvozvo. Yeah. Iso kumushawo kunoitwa magadheni kwedu kudongoshawo. Tairara mukitchen 3 boys so gogo vaiswera vairara vatobika zvekunodya kumunda kwaiswerwa. Saka vaizouya usiku tarara kuma 9 oti mutsotsi. Right. Poto iri pamoto iyi. Zvamurimi mogozodya. Zvazvinoreva ndo zvavasina kutaura. Ukanzwa zvavareva kuti zvamurimi mogozodya, munotomuka usiku moti zvatirisu. Tanzi tozodya. Wai uri kuita zvawanzwa. Yeti imeseji vanhu vaamachuwa vari kuviga zvavari kuda kutaura. Yes. Vari kuti musadye, but vanokurambidza sei? Vanoti zvamurimi mogozodya. So ilanguage yevanhu vakuru haisi vafana vanomuka vakadya. Kurati zvavasina kutaura ndo zvavari kutaura. So Ezekiel haana kuti azvitaura kuti ndaprofita chaakudiwa manjakomana kurongeka. Bhonzo rimwe nerimwe ngarichage rimwe racho kuti nyama yacho izouya. Mabhonzo paakatanga kuda kutsvakana, there was noise. Alright, mabhonzo haasi kune remakumbo, kune maoko, kune dehenya remusoro. Kana zvinzi bone to bone, kurati handizvo zvaifamba chirudzii. Kana riri dehenya raingokunguruka richitsvaga rimwe racho. Kana uri mupimbiri pamwe waingoshetuka. Kurati shoko raMwari rinofanira kukupa energy, rinofanira kukupa assurance yekuti nyangwe pasina iripo but will begin to take a move. Nyama iripo but kufamba ndofamba. Mara handina but Mwari ndomuombera ndikamunamata. Anonamatwa nezvaunazvo kunyangwe nesimba rako. There are times yekuti unongoti God must understand zvina kumira musho at your level. You must do something. Wakasiyana nedehenya rinogonotora advantage yokunguruka. Uri mupimbiri zvingozvo zvinoita. Yes. Mwari ane machariots of fire. Tiakambotuma matatya kuEgypt. Kurati anoita zvese zvematatya nengoro dzemoto. Saka pamwe pacho dachira chichetuka so zvinenge zvine Mwari mukati. At your level, at that dimension, ita zvinoita kuti zviitike. Yes. Mwari haana kuti nyama ngaichiuya because aiwa mabhonzo aoma for a long time. Nyama ngaingoenda pamusoro. Nyama ikangoenda pamusoro pemabhonzo ari scattered. Purpose haichareachwa reach. Why? Purpose ndeyekuti pave nevanhu kwete nezvinhu. Yes. So mabhonzo kana dehenya riri musoro uri uko, dehenya uko, chinoza kuti gumbo uko, ruoko uko, nyama yobva yaiswa ipapo. Apabude munhu, panobuda chinhu. Mwari anoda kugadzira army. So chinogona kudhilaya zvinhu mulife mako. Iorder yekuti unofanirwa kuitei kuti Mwari aite zvaakavimbisa mulife mako. Yes. Maria, uchava nemimba yemweya mutsvene. Usina kuziva murume uchava nemwana. Zviri kuudzwa munhu atori pamurume. She was in love with Joseph. Kureva kuti message yawapiwa yakwauri kuti iite kana kuti irege. Inorega sei? Ukapinda mujira naJoseph wakansela denga. Saka kurati paakudiwa discipline kuti Jose yetodanana but pane program yedenga iri pano imbomira. A home program. Zvakaudzwa munhu asina murume zvazviri izvi. Kuti uchava nemwana usina kuziva murume anodagara handina. Zvakaudzwa munhu atori in love, which means statement iyo kuti imanifested yaidemanda discipline. Yeah. Vazhinji vaunoyemura mulife unotodawo kuva saiwo, but zvavakaita pass through kuti vasvike ipapo
Hazvinakidzi. Atikati hapana ndaite kuita president pano. Unosimudza gumbo negumbo. Ko hapana sinoenda panyanga. Yeah. But ukada kuzotsanangura kuti uzovawo president, unopikisa aripo, unotikuwadzisa. Yes. Zvazviri ufunge. Iwe unonakirwa neuchi padai wembotera nyuchi kwadzinoenda ukazodzona pamasuweji unofunga katu. Kuti apetotorwa something. Nemanakira leta ucha ndakadzona kutoilet. Ameni dzaitorei padzaitaura something. Sauchana nyango nemumashopu vanonyora kuti staff only. Ndokunobhekwa zvamunozoona mugrazo. Baba chisati chamugrazi kuna tsano nonga kuda ziva chikanya cream donut. Wewe unofunga katu kuti ava munotukuvadza kumana. Sazvinonzi kunde kwestaff. Wewe mnoyeko kwamuzotenga. Kune iri kutambika kusini. Mumpata makava noise. Noise is sign yekuti pane movement iri kuitika, but noise is also a picture yekuti pane zvisingafare kana wakuita zvinoita kuti zvako zviite. Yes. Israel inotanga kurwiswa kuKenani, vakatanga kurwiswa paRefidim just after coming out of Egypt. Havana kubuda muEgypt kuti vatore wilderness, vabuda kuti vaende kunotora Canaan. So why are they being fought in the wilderness? Right, kune mweya inokurwisa kana wamu right direction kwete wamu destination. Yes. Yes. Wanondivengere pasina chandinacho. Mweya nchina inenge utoziva kuti ukaramba uchita zvauri kuita uchange wane zvauinazvo. Saka urohoso twasimuka. Wakaipa unotoziva kuti pane kwauri kuenda kwaramba uchinamata Mwari, wauri kunamata pane kwaunoenda. Saka anobva angokubata Job. Job achatakwa, the devil akakumbira Mwari kuti ndipe mukana ndibonetsa blaza. Yes. Satani akanyepera kudzungaira, akatanga nekuenda kudanga remombe, iye akumbira munhu kwete mombe. Wakaipa akakumbira kuataka Job, ndokubva anyepera kurasika ndokubva aenda kudanga. But iye aitoziva metsi kuti manamatiro aJob ndeyekuti panodiwa sacrifice, yekusacrifice kuna Mwari wake vane relationship. Sandikabata chinogadzira ukama naMwari aizi kurova. Kurati relationship ndoyakatanga yaatakwa. Unozati izvo Satani akada kubataka, anoenda futi kudanga. Danga kana itaura ndotora skin, boots. Unoona kuti handa boots saka ndiende kuchechi nongokabatwa danga. Satani anonyepera kudzungaira, anokushandisa boots akakucheta usaenda kana usina boots. Hamba kuti usaende kuchechi, anongoti tapie boots yemutsana ichaita. There was noise in the valley. Prophecy yaitwa, there was noise. Yeah. Despite noise, bonzo rakaenda panzvimbo. Takuda vanhu vane nharo. Zvinokurwisa, zvinokupikisa muupenyu zviriko. But make sure uluze focus yekuita zvaunofanirwa kuita kuti uachieve. Amen. Ukafungidzira kuti zveshe zvinouya at ease because una Mwari. Jesu chaiye kuti atoenda pamuchinjikwa kwakaitwa maelections. Munodani Jesu kana kuti Bharabhasi? Akaya kuzofira vanhu ndiani? Ndi Bharabhasi kana kuti Jesu? Ndi Jesu. Denga rakatosaina kuti ngaende panyika kunofira vanhu, but nyika ine nharo inokugidza zvakachuzwa nedenga. Hey. Yeah. Ndofara kuti vanhu vakatadza kuvhota zvikafamba musha. Wozo vanhu vakavhotera Bharabhasi kuti ngaadzoke. Hakuna munhu anoda tsotso tiri kudzokororeka. Zvizvo kuti dzokorore nesimba zvotorwa munhu ari right. Kwete munhu ari kubira achiponderei vanhu moti toda Bharabhasi. Kunati vanhu vakatadza kuvhota. Yeah. Wrong. Chakonzera kutadza kuvhota chii? Jesu anga akupinda muGetsemani nenyaya yacho. Akati Baba ndinogamuchira zvamakati ndiuye kuzoita. Kureva kuti prayer ikey by election. Yes. Ndatopedza. Kutara zvemubhaibheri maelections emubhaibheri. Ngatitakurika. Jesu pakanzi Jesu kana kuti Bharabhasi munodani? Vanhu vakavhotera Bharabhasi criminal. Yes. Why? Nokuti kuGetsemani nyaya yanga yagadzirwa munamato unokorekta era iri pamberi. Yes. Usangobuda mumba. Usangoita chinhu usina kutaura munyika yemweyo. Munyika yemweyo munogadzirwa zvinhu zvinomanifesta panyika yenyama. Vakuru vanhu kuda Bharabhasi haisi choice yavo. Vamanipuletwa choice neprayer in the spirit. Yes. Hakuna munhu anoda munhu akarepa mwana wake. Hakuna munhu anoda munhu akambira mombe kuti adzoke kumaraini. But ukaona vanhu vakuti toda Bharabhasi, iera, but era yabva papi? Kune zvakaitwa muGetsemani. Yes. Yes.
So une Getsemani life mako. Time yaunofana kuita prayer mba mako. Tine vanhu vanoita prayer nokuti pane zviri kunetsa. Kogoita vanoita prayer vachinamata Mwari kuita kuti pavanosangana zvinonetsa wawanirwe nyasha. There was noise in the valley, but bonzo rimwe nerimwe rikaenda pane rimwe racho. Noise in picture ye battle. Tipese paunoda kuita chakanaka. Usafungidzira kuti uchangoona vanhu vanoti it's okay ita. Tine vanhu izvezvi chinhu chawakaita ichi chanaka nhasi inyaya kuti wakaita nharo vanhu pavairamba. Yes. Ufunge mulife nharo dzinodiwa. Nharo dzine side radzinodiwa. Chinhu chese chakanaka chakangoipo kachiitsa pasiripo. Yes. Pachinodiwa. Chinhu chese chiri right. Chese muupenyu chiri right. Pane pazvinoitirwa. Saka uchiona nhasi kwatone munda inorimwa mbanje munyika muno. Ine zvainoshanda zvakanaka udarika zvekukudhodza uri muroto. Chinhu chese chiri right chikaita vanhu vane pfungwa dziri right. Chakanaka. Musikana amitiswa nhumbi inomunetsa kuti atadza anotoisunga netambo. Amai vachangororwa mwedzi wechi2 vanotowedzera kuipusha kuti mubate shuwa kuti atisvika zvekutamba zvakaita. Chinhu chiri kudzingisa mumwe pamba chiri kuita kuti mumwe agare ipapo. There was noise in the valley. Kuti pane mweya uri kurwa neorder iri kudiwa, but bonzo rimwe nerimwe rikatsvaga rimwe raro. Izvezvi paunonamata kuti Mwari ndikomborerei mhuri yangu Jehovha, mhuri yako yacho chaiyo chaiyo yauri kunamatira imwe haipo. Haune mwana kuchegutuka. Paunoti Mwari mhuri yangu anongoti order tsano. Order tsano mumwe hapo timu yakashota. Pane zvinhu zvakashota mulife mako zvokuti nyangwe denda rikada kukomborera izvezvi hasi Satani ari kukurwisa. Lack of knowledge iweapon pachayo. Yes. Kusaziva zvekuita kunodarika Satani wacho. But let me help you. Anozati vanhu vanotya mademoni sterek. Let me help you. Satani kutatu vaSatani haana kupindwa nedemoni. Kwangosati kwaane mademoni. Saka chakaita kuti kunzi kuna Satani iko kusina mademoni chii? Chakakonzera kuti ave Satani akafunga kuda kukwidza chigaro chake pamusoro pechigaro chaJehovha. Yes. Kuda kuti thinking is more than a demon. Yes. Thinking ndo yakaita kuti Satani apiwe nyembe dzekunzi ndiye Lucifer, ndiye devil. Anga asina kupindwa nemwoyo china. Mademoni anoseva devil. Devil chii? Idea. Glory. Baba, chinhu chinonzi mind chiri very powerful to an extent yekuti ukasawa Bible rangu rinoti kudii, your mind must be renewed by the word, kwete removed. Mind iri dangerous. Satani battle yaanayo nevanhu imind. I'll give you a picture, a scripture. Adam paakatadzira Mwari, Mwari vakati kwawakuenda kuchamera minzwa. Jesu anova the last Adam paakauya, zvanzi vakagadzira korona yeminzwa vakamuisa mumusoro, which means Jesu ari kuita uproot the thorns dzakakonzerwa na first Adam. But Jesu haana kubvisa minzwa nemaoko. Minzwa yakatorwa ikagadzirwa heti akaiswa mumusoro. That's the picture yekuti battle yakaitwa naSatani kuve nezvinokurwisa battle of the head of the mind. Yes. Heti yakagadzirwa Jesu achipfekedzwa yainzi a crown of thorns. A crown iyi heti yemadzimambo. Saka Jesu picture yaanayo neminzwa mumusoro zviri kunzi when you have a kingdom thinking you can uproot the mindset of the devil. Amen. Imwe nhamo zhinji yatinayo muchechi haasi madhimoni. Madhimoni anotora advantage yemunhu asina knowledge. Mwari chinovabata chavanochema nacho vanoti vanhu vangu vaparara kwete nemadhimoni, kwete nemweya china nekushayiwa zivo, which means ignorance is more than a demon. Yes. Chinochemedza denga Mwari chaanoti vanhu vangu vari kuparara haasi madhimoni. Wavonozari kuti madhimoni anototemba the way you think. Yes. Dhimoni reufeva ribvise munhu zipi. Dhimoni reufeva rinoadvertisa kuti tani muri kuruza. Onai munhu. Yes. Samchange makadzikiswa so. Onai zvokuita mani. Wega wozodzikisa wena notozoti mumwe wedu. Yes. Hakuna mweya china yakavhura munhu zipi. Inototemba kuti uchavhura. Zvokuti ukada kuipfigisa ikakubata uregera kuvhura inenge yakutaura mani munhu watikuwadza uyu. Takainga mahara panapa. Pane zvari kuitawo.
Mind is very powerful, and I'll give you a picture, the power of the mind. Vanu vanodzinga mhuka kumunda kumusha havasweri kumunda mhuka haifunge semunhu inobhitwa pathinking. Vanogadzira kaescrow chimunhu chewaya chakapfeka hovhorosi chine kepi chakamunongedzera mamboshona munda chakadai. Yes. Shiri ikauya inomhara musaidhi memunda yotakomana imbomira ichiudza dzimwe mune munhu arimo. Svika tinoti munhu wacho hachabuda kubani munhu amutyike munhu wacho abude. Zvekuti pakati munhu akangwarisa ane vhangeri rekuda kutorera shiri mari anoti muda here kuti mudye mukati ndipei ma 20. I command you to stand there. Pindai. Kune imwe deliverance iri kuitwa vanhu vakadeliverwa kudhara vanhu vasingazive. Yes. Yes. Kune help yauri kupiwa yawakapiwa kudhara. Chinhu chiri mumunda achidzinge shiri but shiri haipinde. Ibattle yemind shiri haifunge semunhu saka yakadzingwa nechinhu chisingadzinge. Alright. Saka chinhu chaanonyanya kutrasta iknowledge. Saka uchiona vazhinji anoti nguva yekupadzakana yapera ndozomhanya paraini ndinamatirwe. Vanhu vanoda kubatwa musoro havadi kubatwa mukati memusoro. Yes. Mwari anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kureva kuti Bible rinoti you shall know the truth and the truth shall set you free. Imwe level yedeliverance you acquire knowledge on your own. You can deliver yourself. Why? Because truth yakapiwa assignment to deliver people. You shall know the truth and the truth shall set you free. Which means be free. It's another level of deliverance. Highest level, you deliver yourself by acquiring knowledge. Yes. Saka uchiona kuti Satani paakatogorisa nebhaibheri racho hauna une makore muchechi. Yeah. And une reason iri pachena yokuti handikariverenga so handiyatsorinzwa so saka chinzwa manje. Muranda waKandasi aiverenga bhaibheri achibva kuJerusarema achienda kuEthiopia asingarinzwe. Mwari ndokubva vanzwa kuti haanzwe. Ndokubva vamutumira Philip. Help yakapiwa munhu anoverenga asinganzwe. Iwe manje hauverengi saka help haiuye because ukaverenga wakasanzwa unodenha Mwari kuti akunzwise. Yes. Yes. Aiverenga asinganzwe denga rikaonotsana havasi kunzwa but vanoita sei? Vanoverenga vanoda kubatsirwa. Pazvinhu zvese zvaungave nazvo muupenyu bhaibheri rinokudhurira hauna rinonzi rako. Ukatoita bhaibheri kumba kwako ndere mhuri Mr. and Mrs. Banda hakuna neta rake. Phone yake zvese zvake Bible ndere family. Why? Satani anozva kuti pa knowledge ndikangokubata kana ukapinda chechi sei Mwari wako akataura kare kuti muchaparara nekushayiwa knowledge. Mwari anoziva kuti Mwari asi anoziva kuti hauzive. Saka akatoisa prophecy yake kuti pachaparara munhu. I'm sure my time is done. Our brothers are ready. People of God hear me very well. Every prophecy, every assurance yeshoko raMwari inodenwa manifestation neknowledge yemunhu. Jesu ari mwana waMwari akaporesa vanhu but hakuna munhu waakapa credit. Hapana paakazvibhiga kuti wachiona ndakabva kudenga genuine power wapora kare kwete mafake pastor. Jesu aiti akaporesa munhu aipa credit munhu waaporesa kuti kutenda kwako. Yes. Your faith is product ye knowledge because faith comes by hearing and hearing by the word of God, which means you want to haunzwe shoko raMwari hauna faith une chivindi. Zvinoita kundonamata chivinda haisi faith. Faith it comes by hearing the word of God. Faith is a product of knowledge, of information. Saka uchiona hauna faith unongopinda chechi ende wakashinga. Yes. Bible over that without faith you can't please God. Faith inouya nekunzwa. Kurati faith information inokulead to action. Action yokoza manifestation. Saka iwewe hauna faith wakashinga kuti zvinoita because don't matter but hauna information. Yes. Unotoona chigaro kuchechi Bible hauna. Alright. Pazvinhu zvese zvaunganzi unazvo Bible hauna. And hauna kana shungu rende rinokudhurira singaite. Unazvati mari yaunoshandisa for WhatsApp mwedzi wese inokwana Bible. Rinotransforma life yako. Hauna. Une nyaya dzauri kutsvaga. Uri kuTikTok. Father, we thank you for your word. Baba ndiri kunamata nekuda kweshoko rinamataura pano.
kune mabhonzo ari scattered, mabusiness ari scattered, mafamilies ari scattered. Asi Zekeri paakataura zvandakaona zvichifamba, baba ndataura semunhu anoti ngazvifambe, mari yakatiza muhomwe yake ngaidzoke, profit business rakatiza rikatiza mumhuri yekwavo, baba family ngaikomborerwe, vana ava njere dzakatiza mwana aigona akunzi adofo ngadidzoke ngadidzoke. Ndiri kukonzera mumupata makaoma kuti muwanikwe nyasha dzaMwari, mufamily yakaomerwa ngai experience the grace of God, munyika yakaoma kudai tiri kudena nyasha dzenyu Mwari. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru, Mwari vakuropafadzei. Thank you so much. Yes, yes, So yes. we meet again. We need to continue the next weekend. Yeah, sure. Yes. I mean the next Week. next week, Monday to Friday, will be around as well. Yes, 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 yes. Thank you. Oh, till we nyasha na Mwari. Thank you. Thank you so much.